Pani imwe yatinayo futi kunzi true prophets and false prophets versus the servants of God. Andika hande ifuti zve sezvo tangobata satanism nechristianity kuti chinhu one chiri kushanda teza. Andika so fake pastors, false prophets, fake teachers, fake evangelists, and true prophets, true pastors, fake apostles, vese andidika vanonzi vese they are servants of God. Andidika vese vashumiri vaMwari. Saka iko zvino usati musoro chizvinetsa kwanza munachiti madungu is a false prophet kwanza munachiti is a true prophet. Apana, as long pabuda word rokuti a prophet unofanira kufara. Andidika as long wangonzi a prophet zvatokwana watoiti admitted kuti a prophet zvozozwanzonzi false kana chi zvanokuti mota imota. Andidika tikazoti light vehicle kana kuti heavy vehicle but chiri kundiwa nechekuti wabvuma kuti it's a vehicle. Andidika chinongodiwa nechekuti it's a vehicle imota whether chota chidiki saka chingona chekuti iwewe saka vafundisi musasara muchizvinetsa even nene ndisaka muchina sometimes anabasa nazvo vanoti madungu is a false prophet ndivakanzi vaprofita venhema even ndese Jesu anoti ndiye anoti ngwarire vaprofita venhema vachauya ngwarire vaprofita vechokwadi vacho ndiye Jesu ari kutoda runyaya kutokuudzai. Handiti haana kumbokuti ayo handisi kuti vazoya ndiye akatova authorize. Handiti and they work for him. Handiti zvakafanana na baba iwewe yes Abraham akazvara Sera, akazvarisa Sera mwana anditi Isaac, ndobva azvarisa Ishmael. Anditi ndo Islam atinawo nhasi. Anditi but vese vana vaAbraham. Anditi zvokuzoti yazvarwa neSimowausi mese hapana chinochinja whether mwana weSimowausi hapana mese muri vana vaAbraham. Anditi saka whether mukada kuti is a true is a false but vese they belongs to God, that's the faith of God. Anditi whether muri kuti mwana wechi even kotiko zvinyaka paizo kuti even whether illegitimate kana chi hazvakana basa rese mese makafanana vana they are equal even before the eyes of God. Anditi that's why Abraham akaropafadza mwana wake Ishmael the Israel ndo maIslam muri kuona nhasi. Anditi ndo madescendant acho. Anditi Abraham ndiye akatoropafadza maIslam. Anditi maIslam ndo maArabic yese then maJews ndo Israel chete vakatera descendant yani yaIsaac. Anditi akaropafadza ndi Abraham akaropafadza maIslam acho. Anditi saka muriona baba ndi vamwe chete saka muti makasiyana pakudi even that's why chaibata futi zvenyaya yemareligious iyoyo futi zvanditi tinayo futi nyaya zvakara. Anditi saka true prophets false prophets vese ndevajesu. Anditi vese ndevajesu whether you are true. Saka ukambotsva chinzi ukaona kuti false prophet usoro wakarara uri kumba kwako kuti vanhu vari kutidhisa hapana ari kuti as long wabusa word rokuti chinodiwa ndechekuti ukangobusa word rokuti prophet ndo zvandiri kuda full stop. Zvouzoti wazoti false kana kuti zvandisi chisinei nazviwo ndounozwa kwaunobva kuti iwe mari benefika inototenga inototenderera kubhengi ndoona kutozoibata inototenderera chiri chidhura. Andika even a false prophet Mwari watomuropafadza achitomuritsira zuva achitompa vanhu vanotomutenda achitoenda. Anditi because ari pabasa akatotumwawo naMwari. Anditi saka hakuna zvinhu zoti mafalse matrue vakangofanana vese the servants of God but ava mafalse prophet nemasatanist vari kushandira kubad side of God. Anditi then maChristianity nematrue prophets vari kushandisa chi uko. Anditi good side of God but vese they are servants of God. Anditi that's why muchiona even Daniel anosvika kuna Nebuchadnezzar anoti my lord. Anditi but mukabata kuti Nebuchadnezzar he was not a servant of God ainamata zvifananidzo angariwe kuBabylon he was not an Israelite. Anditi but Daniel anosvika omuti my lord. Anditi anoti my lord Daniel achireva kunani kuna Nebuchadnezzar. But why aireva kuti my lord kuna Nebuchadnezzar? Anditi Nebuchadnezzar akaita zvaidiwa naMwari. Anditi saka Daniel has to respect him anga asiri kuside rimwe chete naDaniel because one he was not an Israelite. Anditi he was not an Israelite Nebuchadnezzar. Anditi but Mwari vaimuti my servant vakatomurotesa hope iye aisagona kutozvidzira otozoudza vana Daniel vane connection naMwari aisatombozviziva. But do you know kuti even masatanists they know there is God. Anditi Nebuchadnezzar aizoti kudenga kuna Mwari. Anditi that's why akati Daniel chaMwari uya undiudza. Anditi Mwari ndo vakanopa even mukatarisa Joseph asi akarota vanhu veEgypt vanga vari vanhu vasinganamati vasingatozvi zvainda nepi but mukatarisa anditi mambo vakanorotesa the whole world vision kuna Pharaoh a satanist. Anditi tinozotoda then Joseph ozouya Joseph ndobva inobati ndobva vashanda vese. Anditi musatanist nimi ndobva vashanda vese vision yamwe ndobva yashanda ndobva yabuda. Saka mimi mese muri kushanda mese masatanist nemaChristianity matrue prophets nemafalse muri kushanda mese. So ndataura ndikati varume
po kana kuparidza even Peter kafamba naJesu akatanga kuvhurwa mabhuku acho noti aiwa mukoma po zvakuparidza na mukoma po soka aiwa ka zvimwe zvacho atazvinzwisise but chimutendesa akabva kuna Mwari ndo zvakaita na prophet madungwe ndikaparidza ndizati mese muri vana vadiki even vafundisi vazhinji vana vadiki ngavanorara havana chavanoziva bhaibheri chamakaenda kumatheology enyu hamuna chamunoziva bose ndeza zvinhu zviri simple so izvo handidika indakaenda kuchikoro chemweya handiti heavenly school handidika I know Bible zvese zvotsika zvandinetsa ndinobvunza kudenga handidika kwete zvenyu zvokutsera muchikunyeperana zvikole theology mopanana zvimacertificate mototi munoziva hamuna chamunoziva uyai kuno mutore manotsi handidika umwe akangodzwa namufundisi unonzi papa vangu vakanditi zvakati aiwa gara pasi mani uri mwana mudiki zvoti papa vakati kudii tinoti Mwari vakati kuti ini ndinoudzwa naMwari direct noti kuti bofa ari kwasi kuti ungaramira bofa handidika mufundisi wako asati amboona Mwari asati amboenda kudenga handidika but unonzi achiti indiri correct madungwe ari wrong saka ari corrected yani akaenda kudenga akaona Mwari ndizvo zvichifundisi changu chakaenda kutheology chava kutongomuka chava kutomuka chakutoti ini ndiri mufundisi inini madungwe ari wrong anopenga mufundisi handidika ngatangaenda kudenga kuti atiprovhire kuti mufundisi handidika ngatangaona Mwari wacho waari kunamata tizive kuti mufundisi ndozvongoti zvakazoti vana madungwe ari wrong aiwa kuna zvakadaro asi mufundisi ngaone Mwari wacho first. How can you be a servant of God usati waona Mwari? Musatanist anoti kuti atozoita apinde musatanism anona satani wacho. Imi munozviti muri vafundi musati mwana Mwari hamusi vafundisi garai pashi handiti muri masadducees nemapharisees vanhu vane nharo chete vanenge kutaura zvimabhaibheri zvimahypocrites zvechingofamba kuti tinoziva Mwari zvairwisa Jesu. Ndimi muri kurwisa vana profeti madungwe nhasi zvimahypocrites futi zvimakadaro. Nhasi ndakagumbuka zvikati bhose zvafundisi zvizhinji zvimahypocrites handitika zvechikufamba tingoparidza macheche ukaona handitika hapana even muchechi matsingaparidza kuti tigwana kuparidza isusu paridzai Jesu noti kuparidza isusu handitika handisindaka madungwe ndaita sei paridzai Jesu bhaibheri raperera handitika zvimahypocrites zvingofamba semasadducees handitika zvikuti madungwe even mainterviews pandisipo even nepamafika madungwe zvimahypocrites zvevanhu handitika. So vanhu vese hakuna asiri kushandira Mwari panyika handika bhozi Satani haana chaanacho panyika guys handitika. Satani iye akatosikwa naMwari handitika even munhu wacho munoti musatanist akasikwa naMwari. Mwari ndo akasika zvese ende Mwari wacho tokusika unozati yoda kuti unoita opposite yoda kuti unoita zvakati handika yoda kuti unoita zvakati. Hakuna Satani haana chaanacho. Satani he come to steal handika. Satani akauya kuzoba mbavha nhasi ikaba mota yako ikaenda nayo handitika yakutoti ndeyangu mota handitika ukatosangana nayo ukatengwa ndipe mota yako anokurova zvisingaita handitika munoziva even munhu akakutorera mukadzi wako so handitika ukazwa mukadzi anokuti chamwari mukadzi ndewangu handitika ende anotokurova chifight chisingaiti iwe uri muridzi wemukadzi handitika even pamba pako mbavha ikasvika handitika ichizati ndepako handitika ukabuda mumba handitika unorwa nesimbi pazvinhu zvako handitika ndo zvakaita Satani handitika. Satani haana chaanacho. Satani haana munhu wakacreata handitika zvipo zvinobva kuna Mwari. Musatanisi anosvika zvakanaka ozongoita chisaidi rake but munhu waMwari bhozi akasikwa naMwari saka ari kushandira Mwari. Satani wacho akasika saka hakuna nyika nekuzara kwa zvese ndezvaMwari naSatani wacho nachizvese vari kuita zvinodiwa. Ani muri unati Job ndataura ngati akatumwa naMwari Satani kuti enda unotesta Job. Hakuna masatanisi havana chavanoita without approval of God guys handiti. Mukaona musatanisi achibheura bhazi Bible God is authorized bhozi kafana kuti unonzwa kwa munhu achiti alright prophetical government ikariga imwe kana kuti yekuAustralia kana yekuZimbabwe kana yekupi yoriga handitika munhu iye anonzi akasarudzwa naMwari akasarudzwa naMwari chiraita rigging handitika because kana iye akaita rigging Mwari vakamubvumidza handitika atochuzwa naMwari bhozi kana asina kuchuzwa naMwari haafaniri kupinda ipapo. Leaders are chosen by God, so was chosen by people but Mwari vakaapprova saka kunoapprova kwaMwari atova ari chosen by God. Zvinokaitawo kuma leaders ndo zvakafanana even nenyaya dzesatanism nenyaya dzechii handitika because my leaders are chosen by God but so one akachizwa nevanhu but Mwari ndo anoziva ne the final say handitika saka even masatanist ane final say ndiMwari saka vari kushandira Mwari. Saka zvezvafundisi zvaizve pasi pemuti izvo zvezvimatheologians akure nemi hatina basa nevanhu vakadaro da vanhu vanoona Mwari ndo vanhu vamunofanira kuteera. Munhu anoti at least ndakaona Mwari chazongonyeperana muri kuzvimabhaibheri school zvenyu muri pai mutoti munoziva hamuzivi. Saka no ma-true prophets, ma-false prophets, ma-satanists, mese muri chinhu wani muri kushandira Mwari but iwe ungachata zvakati zvavane kubasa handitika umwe anenge ari kudepartment rakati but zvava noti orai toenda paZBC handitika kuna reporter
kuna presenter, kuna anonyora nyaya, kuna cameraman anditi saka monzi makasiyana bozi mushanda madepartment akasiyana anditi but munoshanda same company anditi even tikaenda padelta paya anditi kune kunobikwa doro, kune kunobikwa madrinks anditi kune kunobikwa zviizvi but meshe ndiazoitaura zvanyaya yedoro nemawine tinayo futi manje pari kupera mwedzi papa kuti zvakambomira sei mwari vari kuti tikudzifambira nyaya dzacho anditi pari kupera futi mwedzi papa patikufambira nyaya dzebhiya newine kuti zvakambofamba sei zvinobvumidzira zvibvumidzwi naMwari pozi unoona munhu anavenga doro zingaita ndika but Coca-Cola yacho iri kubika futi doro yemomo ndika audziti zviri kusangana kana zvisangana unozoona zvakubuda ndika usozivi kuti zviri kubva kundikupera kana kuti zvavanoto right coke nefanda. Do you know kuti coke nefanda hapana difference iripo? Vanozongoisa because vanoshandisa macitric, mabenzeti, coloring zvakangofanana. Pane kuti izongoita coke, pane zvinozongoedwa chishoma kuti ichita coke, kuti ichita fanda, ichita fry, but sugar dzinoshandiswa imwe masugars anoshandiswa akangofanana. Mvura inongoshandiswa zvinongo munozati kwavanotangira process iyi ndikamboita zvemadrinks ndikambobika madrinks. Vanototanga even cream soda, raspberry ndika zvinotangwa ne same method ndika vana citric acid zvichiiswa zvanani andidika kala ndo inozonosiyana kuti ichita raspberry ichita chi then kala kozoti but mukatasa macitric nesugar zvakangofanana nemvura zvoti ngosikwa zvinogadzirwa pano pamwe chete Coca-Cola kwacha ndika zvozotanga kusiyaniswa kumberi andidika even zvaMwariyo mese makangofanana munongosikwa naMwari pachuno wana nditika moiso mogadzirwa moza zvozongonosiyaniswa pakunoti uya kungonzi musatanist uya kungonzi mu-false prophet uya kungonzi mu-true prophet but mese makafanana nditika even alright hareka tichidzinyaya nyaya dzinandada kubata imwe nyaya iri very crucial yekuti inoda kuma-couples kunzi vakadzi zvakazodi ayo hareka ndichiisiya zvana asi ndichazoitaura zvangu rimwe zuva zvangu ndakafarisa nditika ndakafarisa ndichazoitaura nyaya zvangu ndakati farisei zvangu pamberi apo.